Garai ikataura iti arutaura kuti ndera. Garai Mudare basi. Pamushure yanga nindonzi Kevensona. Zvesho takauya Mudare muno mukatitaurira zviviri. Tikaenda tikakumbira chiremba tikaenda kwaMukotsanjera. Taenda kwaMukotsanjera vakatitaurira ndofunga pane vatati nawo sekretari wane maminutes acho amene tonga kuona tibatsira hanzi chiti kunesa akaenda ndiani pamusoro wadari muri takaenda nayo kwaMukotsanjera baba wakabvuma nyaya yebasikiti izvo ndakazviita ndichana unogadzirisa takabvuma ndiani apo agara pasa vanonzi sungai bana vanonzi kana padaro wakabvuma First name India. Love Motsonai. Saka nawe tikamanya kuti wasvika kumba uko baba wakuchiramba kutsa mari kuti chiremba asvike mushoti wake sezvi. Bauta panda wakuzakati sachiweza chiya kati mari anditoboti napo. Asi zvese wakabvuma kuti zvishwa basi ndakaendesa. Takashamba kukwadza munin'ino wake. Asi wamwacho uri contributor. Isusu tata contributor sekutaura kuzvakaitwa na chiremba Mukotsanjera kwanzi hazvina mhosva ya ngozi yepaumba saka muno contributor imi makacontributor here isusu takatabvisa asi mukoma nemhuri yake wakaramba kuwandoramba sei iyo mhuri yacho wana wake ndowapi wari Pamushure nirai imi mauya mega sei wana wenyu vari kupi sungai bambo baba wenyu akabvuma mhosva yake zvakadii zvakaita ukaonekwa kuti musha mune dambudziko chakukonesa imi kuti mubatsire baba kuti dambudziko rese riri kuzigadziswe rigadziswe chii zita ndilametsona nhau yakanetsa ndeyekuti iwo baba nemunin'ina wawo pane pawasiri kubudirana pai pachena pandoda kuti ndionese dare kufamba kwawakaita baba na kupinda kwawakaita Mudare munomu wachipinda Mudare munomu kuti wazoende kwaMukotsanjera mai Sheri wanowa ndiwo mai wa mudzimai wa baba muninawo ndo wakanga wasimuka waita 4 months wasiri pai wasiri pamba warusimuka neurwere isusu tatisi kuziva kuti uyu tete hanzvadzi yangu inini iri kurwara saka tisiri kuziva kudaro takazongoshamisika nesemoni yakauya ichitaura kuti Love Motsonai versus Love Motsonai and his first wife kureva mama wangu inini zveshuwa takatsvaga mari wakauya Mudare mupi munomu wakasvika wakazonzwa magrievances uyu maproblems anga aripo aitsanangurwa naiwo baba wagamuchira maproblems ekuti zveshuwa basikiti wakaendesa kusosi ende zveshuwa inini umbo webasikiti iroro ndinozviziva umba wanozviziva kana nharaunda kusabhuku chaiwo wakazosvika wakatorionawo basikiti ripi iro saka nhau iripo manje wabvuma chinhu ichocho iwo baba Mudare munomu wadzokera kumba uku wanzi waruda kuti wafambe kuenda kwaMukotsanjera wakaenda wakatitaurira tikarongana semhuri isusu kuti mutadze kubatsira baba alright problem ipere chirikuita kuti titadze kubatsira baba ndechekuti iwo pachezvawo baba wari kutsutsumwa kuti baba namai mawini wakaita dambu wakaendesa basikiti pasosa wari kuti isusu hatisi kuzvigutsikana nazvo bane kuti dare iri ranga rakafambwa kudhara wakafamba nepasi haasi kutirambidza kubhadhara babati kuti iwo wacho wairi hawasi kupindirana iwewo wati chiri kuti baba asabhadhari ndechekuti pane suspicion exactly yekuti dare rakafambwa kare ichokwadi in other words you are saying kuti baba awa wakakonnaivha naMukotsanjera kuti awabvuma kuti awabvuma ndizvo zviripo asi ndizvo here baba makamanikidzwa here ndina kumanikidzwa makabvuma mega ndakabvuma kana pano ndakabvuma munozviziva nyaya ndizvizwa ndizi saka chiri kuti imi muzofungire kuti baba ari kumanikidzwa chii baba utaura chinhu changu ndochiziva chii isusu hatisi kufungira but chiri kucontributa isu asi waridziwe nyaya imba yamhai mawini yacho imba yamhai mawini pamba pedu baba une wakadzi wangani wairi aina wakadzi wairi chiitiko ichi chebasikiti chichiitwa chakaitwa nababa naiwo mhai mawini
waita chiitiko icho checho iwo pachezvavo mai mawini nemhuri yake waruramba kuti iwo havacontribute kusvikira isusu ini handida kucontribute takati iwo ngavatange kubhadhara kana iri ngozi izwa kana iri ngozi inomusha iri kubata baba wako newakadzi wake 10 mese muri newanda wewakadzi 10 iwawo gozi wese wari papi saka imimi mukada kuhwanda kuti tiriwo kwamainini ka hakuna zvamuri kuita ngomira kurwabarika harisi renyu saka imimi question iri pekuti chiri kuti musa contribute inyaya kuti baba wacho haasati aisa chinhu mainini wacho haasati aisa chinhu mhuri yamainini wacho ine wana wangani ine 11 saka 11 wese wawo havasati waisa chinhu havasati wacontributa imi kwenyu muri wangani muri 4 ko zvakashatei kuti imi muri 4 moisa zvinhu zvenyu apa toziva kuti vanhu vatagudhira nawo ndawa 11 bozvinezvi makafanana chakashata chii baba ndewenyu chii mese imimi ukusaidi 4 moisa zvinhu zvenyu apa 4 isusu tochibatana ne11 awo wari kuramba toziva kuti reason yawo yaurambira ndei ende wari kupi wana iwa wamwari paumba watatu wari kuharare watatu wari kuharare vamwe vakarorwa vamwe vari kupindura isai nhamba dzevana wenyu wese isai apa dzinyorwa tozoita follow up isusu izvotoda kuita isusu vanonyowa wabhadhara vanozviziva here kuti vasikana vari kuwakarorwawo vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya imwe yawo yengozi vanozviziva here kuti vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya yengozi bambo kana uri marriage ka kana waroorwa ka kana uri kunamata unofiramo asi kana usikanamati kana waroorwa chasara kubuda mu kana kuti usakaoneka futi uri 1 unotorerwa vamwe 2 3 pamusoro pako titeza nditi saka ukaroorwa haudadiri vari kunze kwemarriage kana wapinda marriage ita zvinoda chii marriage ndokuti ugare mupi unozwa nyengo mukaenda kuchechi kwamuri kuswera muri kurara muri muchiita zvese muri kuchechi munotaurirwa mataurirwazve kuchina chemadzimai chengetedza imba dzenyu munozichengetedza sei dzimba zvise pasi pemurume wako usakakavadzana nemurume usibikira murume wako mupe chekugeza mupe zvokuita mvura yekugeza mubikire chikafu nyange wakagumbika sei muitire izvozvo wapedza manheru nyange wakagumbuka mupe bota rake ndozvamuri kuswera muchidzidziswa kuchina chemadzimai but muri kuzviita here hamuzwi handiti hamusi kuzviita asi munoswera makapfeka uniform muchinetsa wakadzi wemafundisi kukudzidzisa kudzidzisai china chega chega asi hamusi kuzviita chinhu chiri very simple bambo musateedzere zviri kunext door ita zvinobatsira chii mhuri yani yako iwa ava rikaiti dhile nawa wari 11 wana mai ane chekuita nebhasiketi asi wana wacho wakuramba kuita sei badari imimi play your part then izvo zvoita sei zvofamba nyaya ida kugadzirwa imimi newana wenyu chausingazivi bambo nyaya inokwanisa kuzonetsa wana wako kana wazukuru wako ngozi bambo haina umwe mushonga ba mushonga wengozi kuiripa kana muine mukana wekuiripa iripei kukakawadzana kwese kwamakuita the next thing chakuita chii pana nemwana uchapenga kana pane yakaroorwa achadzoka kumba mutanga kundongedzana nhingi ndiyadzosa mwana wangu wapengeswa nengozi yakaitwa kumba kwanhingi ayo itai nguva muchiri chii muchiri nayo baba wakatonaka dai angarumwe dai akangomisa musoro handizvizivi but baba watakuti zvese zvandakaita ndoziva ndii ndakazviita so chimusapotai kuti abude mudambudziko
ngozi atinobatirwa ngozi basikiti tinofunga kuti nyaya makaitonga ndini basikiti iri ndakamira nemukadzi wangu iye mudiki zviri maererano nemhuri yangu basikiti iro tibva taenda kozonzi apo tatataurwa nachiremba kuti mungodini mungoisa mubako pane nyaya yo ndepekuti basikiti manga muda kugadzira chii namainini chete mhuri yamaikuru isiripo chamanga muda kugadzirisa ipapo chii because kana uri babaka mudai makati mainini namaikuru newana gara yapo nenyaya yedu iri mumusha yakadai ndiyo yatoda kugadzirisa takudai zvokuti mukatora namainika makutanga muda kundorasirira kwamaikuru ndosaka mukona vanai kwamaikuru avo wakuti hatibhadhariba because pamakamboita chiro chenyu manga musinesu. Awa ndakwataurira mukoro wangu unonamata cheche mugodo wakaza izvo hatichadina sangani nazoba sechinanganganga isi mudzimai wangu mukuru akati inini umwe wacho ndizebedhiya akati wamwe wasikana wangu wasipoba batisi tikutaura kuti kana chiri chinhu chemusha chinongoitwa jekerere mari yako unoisa mari yako iyo uyendi aswaisa chii contribution yako makawanda mudzimba umu tinavo vanonamatawo mudzimba wato chakati handii chakaenda asi anokwanisa kuuya kudai obva agara achingoona zviri kuitika asi haatori pati because hazviwira nechii nechitendero chani chake anizvo asi paumhuri waplaya chii your presence plus waona zvaitwa mangwana hauiti mubvunzo ba because zvaiitika wanga uri chii wanga uripo. Ini ndine vanhu vane dambudziko rekuti wanofunga kuti ndikateedzera mutemo wechechi stereki ndiko ndiende kudenga ai handizvo kusateedzera mutemo wetsika yako ndochitazo chekutanga kuna Mwari. Ukaerenga mubhaibheri rinotaura netsika dzemajudha. Jesu waiteedzera tsika dzechii dzemajudha. Ko iwewe usi kuteedzerawo tsika dzekwako iwe ndiwani? Asi Jesu iye aiteedzera tsika dzemajudha ndiwo uruswera uchinamata iwewe. Apa uchinzi futi kudza baba wako namai wako iwe hausi kwakudza uri kuti ndezvako izvo Mudare aita wega madhiri ako. Saka chamuri kuti muri kunamatei? Chinamato chinotangira pauri pauno hwako ndo panotangira chinamato. Uno hwako ndo panotangira chinamato. Chasungwa pasi chasungwa nekudenga. Unonzwa kuchechi kuchizwi wana mai zvamuri kuita makapfeka uniform hazvienderani nezviito zvenyu. Uniform dzamakapfeka hazvienderani nezviito zvenyu. Why? It's because munhu ari kuona kuti chiri kuitwa namai uyu neuniform yakapfeka hazvienderani. Watobuda nyange ukachena zvakadii ukaita sei kudenga uchapindi nekuti chanyorwa chasungwa pasi nekudenga chadini chasungwa. Kunyunyuta kwanhu pasi nekudenga Mwari uri kunyunyuta. Saka don't waste your time. Mukaenda chaiko ku Old Testament ende kuna First Kings, Second Kings kupi kwese tsika dzinge dzingotaura zvazvo tsika kana chirungu chiri kunetsa werenga iri reshona uyase kuzwa kuti shona iri kuti titesa nditi this issue is very simple wakomana vana baba indonamata uku imi mitai zvamuda zvamuita you have got my blessings mamuda kuti chinyi chamuda kwandiri chisingafe kuti chechi yangu chakati uisa zvinhu zvako apo iwe uita zvauri kuita ndokuisa ruoko waisa ruoko rwako but mukati mangwana mati hatiendi kune nyaya yechechi asi vanhu vakuita zvinhu zvavo maakuwenga futi saka waakuwenga izvo because hazvisi zvekuchechi kwako chawakuwenga chii? Yes ma'am. Pamusoro chanyama. Yes. Indongotsinirawo hangu. George Sonai. Ndongotsinirawo hangu pazi tina kubatirwa zvengozi ndofunga ndo patirikupikisana bhozi patakasvika kwaMukotsanjera. Nyaya yakatanga kubatwa ndemufi. Kuzi tirikuona mauya panapa asi mune munhu akafa zvisina kunaka. Tikati ichokwadi zvikanzi bva aita zvaakaita ndo pakabvunza baba wavo kuti imi muri ani chii
wemunhu akafa akati ndiri mukoma zvikati sei maoko enyu akadini akasvipa uyezve ndiri kuona musha wenyu wakadini wakasvipa. Iye akashayika ndiye baba wangu akaita zvekuurayiwa zvekutoti takatoti pataipinda mumakuwo handiti vanhu vanodzurirawo zvinongoita vamwe taingoona mushonga usvika sabhuku azoti pawiki pega pega munostoenda muidini muitarisa. Saka nyaya yakatanga kutobatwa ikokoko ndeye mufi. Saka tiri kuti paruzi panotaurwa zvengozi ndopikisana napo. Baba emi mataura nenyaya yekuti iyi nyaya yamamurita yebhasiketi yanga iri yenyu imimi namai nini mhuri yamai nini yanga iri yenyu yanga isikuda wamwana. Ngatsanangure ndichiti mudzimai wangu mudiki uyu akabva kuHarare unotengesa mabhanana. Abva kuHarare kuya tokusvika pamba tokuti baba ndikuona tobva tati zizi tiine mhuri iri kutambudzikei panoko ndanzwa kune ani kune mumwe anobatsira. Saka takaenda ndikati ipi ndikati mari handina. Baba hamusonditaura chiroba. Mukati muri iri kutambudzika. Muri iri kutambudzika nei? Saka mamuda kooromba here? Bhasiketi akariri kuromba here kuti wagare zvakanaka? Mamboripiko maindini washa? Kuroorwa akusiutsarukana pamuri. Saka wakafamba wakati kusaroorwa ichikonzero chii? Wakati mweya watete uri mukati memusha. Saka mweya watete ndio mamuda kugadzira namai nini chete musikagadziri namai kuru futi ko awo wakaramba iyo shamwa inini ndakazvizwa ndakaramba zveshuwa kuburikidza nekuti inini hangu pate zvangu inini ndakunamata ndaiona kuti nditeedzane nechiwanhu icho chichi chamuri kuona ichi ndio chatotisvitsa futi papi ipo papa. Saka zvekuti n'anga painouya ichigadzira kukupa mushonga unokubatsira kukupa mushonga usingabatsiri iwo hauzvizivi, anoziva iyo ndiyo n'anga. Saka ini ndakaona hangu kuti ndiwimbe nechiwanhu ini handikwanisi kuimba nechiwanhu zviri nani kupfugama ndichizvinamatira. Tiri kuti isusu ukatengera munhu bhanzi hazvirevi kuti newe une nzara. Titeze ukatengera munhu Coca-Cola hazvirevi kuti newe une nyota kana kuti hauna nyota. Asi watengera munhu Coca-Cola because waona aine need yekuti apiwe Coca-Cola. Wamutengera bhanzi nekuti waona aine need yekuti adye bhani because ane nzara. Asi mune nzara yake unei chekuita nenzara yake? Hauna, asi wangoonawo kuti une nzara. Zvine mumusha menyu mune vanhu vane nzara wakudayo help. Chiri kunetsa chii kuti uise utenge bhanzi rausina kudya? Wotarisa hako uri uko munhu achidya bhanzi rake. Mune zvamurutiza mumusha umu tatitengera munhu bhanzi hake bhanzi rake wakatarisa. Isa mari iri kudiwa kumhuri apo tsve iwo hote ndoko wagara hako wote hako spectator uchiona kuti chii chiri kuitika. Pamusoro imamo yes inini handisi kuramba kuisa mari ndinoisa inini ndine mubvunzo nekutsutsura uripo kwandinoda kuti tiite sokuti tinobatsirana. Baba wangu ava baonini baba washera ndi baba wangu taionana taitambidzana masoko, asi kuti anditaurire nenyaya yekuti kurwara mwana uri urwara ini hana kuzviziva kuti mwana tete wangu arudi arurwara mhai wasimuka nokuda kwekudi kweurwere. Mati baba munini? Ndi baba uyo ansuta ava ndi baba ndotora baba munini baba washiti ndio watanga kutaura pane nyaya ida kucontributwa mari. Saka zvinhu izvozvo zvaitika takazongonzwa nesemoni yakauya kupi kunoku. Saka yauya kunoku vandikubate shamwari kupedza nguva. Baba munini unewane mukadzi wamai nini wakaita bhasiketi rawo wakataura here baba unini baba washeri kuti taisa bhasiketi? Hauna kutaura. But imi baba washeri warwarira waenda korapisa mwana wake you expect him to tell you. Asi baba wako aisa bhasiketi. Asi baba wako yaisa bhasiketi haana yataurira. Saka baba wako kuisa wakaisa bhasiketi hazvina mhosva. Asi uyo warwarirwa uyo waita zvake ndiye ane mhosva. Asi tune mhosva ba. Tuwedza kutaura kuti nawe iriko ndekuti nekuti kufambira pamwe kunge muruwirirana kana tusiruwirirana ndo pamunozona tipinda mudare munomu kuti tigadziriswe kuti tisvike pakudi pakuwirirana. Saka wataura zvakanaka chaizvo. Ndo saka tataura kuti bambo zviri kuitirana bambo wako nababa munini handiti
imimi siyanai nazvo. Imimi waitei mabalance wari 2 wachinetsana, asi imimi wana makaita sei makabatana mogadzirisa chiro. Vanhu vanokwanisa kugadzirisa vanhu ava kana kupinza vanhu musango avo ndimi wana andizvo. Apa tatoona kuti wari 2 avo ndo mapenzi edu, asi wana ndimi vafanira kugadzirisa vanhu ava kuti zvinhu zvamuda kuita imimi zviite sei. Uyu bambo ari apa wakamutarisao handiti last quarter yeupenyu kuenda uyu last quarter yeupenyu zvichasarira imimi kuenda kana aenda zvikusarirani nechechi nguva yamuinayo shoma yasara nawo avo gadzirisai zvitadzo zvavo ava zvawakatadza. Waenda wakachena imosara makadii makachena. Musaite carry over yemaproblems kubva kuvarume ava kuunza kumhuri dzenyu. Pamusoro imama atiti carry over. Nyaya iri kuitika ndeyekuti kubva kwawakaita kudare kuno wabva magadziriswa kuno kwachiuya kumbao. Asina chatakaramba isu. Ndakatogara pasi ndikatotaura nemunin'ina wangu uyu baba waGrace tikati baba waendi wega kwa Mukotsanjera. Imimi chenda ikwani kwa Mukotsanjera, but chishamiso takaona munhu akauya kotaura nenhawe kuti baba waende kwa Mukotsanjera waruta the very day makuseni 7 o'clock kuma past 6 kunzi 7 o'clock munofana kunge mapa road Zebedia kwasi asasareba. Ndo pakaita kwirisu kuti ari kuti Zebedia wacho asasare ndiani idare kwa mambo mutasa ndo zvakataurwa here zvikanzi kwete munin'ina wangu inini asanga ruda kuenda ndi baba waGrace ndiye tataronga isusu kuti ndiye ari kuenda. Saka tochiti arukwe uyu saka zvirureva here kuti kwa Mukotsanjera kwacho ndiwo watoti muZebedia asasara. Saka zvirududzira kuti dare rakafambuka kare kai akati Zebedia azingasasari ndiani taurai baba ndiwo wakadaro ndiuyu ndisamtana wakauya nemasoko kwatiri kuti muri kutodikanwa kuti muende koroti samtana aka naMukotsanjera where is the link? Samtana akangopiwa mashoko chete kuti toda ndingina muri toda mhuri iyo neiyo. Saka wekuzoti uyu ngaasasari uyu ngauye ndiani akazoronga. Ndo zvatoda kuziva kuti ndiani nekuti isusu hatisi kuzviziva. Zvakaitika pana Zebedia ndichiri kuyeuka zvangu ngezvekuti mukomana wataura Zebedia akati inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo mumba, ndiri kutaura kumba asi hazvisi kugadziriswa. Saka inini ndandiri kukumbira kuti kana pane mari mundibatsirawo ndidini ndiende. Ndopa takati Zebedia ngaasasasare babhozita haya wish yekuenda uko hatina kumisa hurongwa hweavo semunhu munin'ina wawo asi akakumbira kuti handina mariba. Asi Zebedia wacho uri Zebedia ari kumba anakola mamusire gozi kana ari yeka une nyaya iri kukonzeresa nyaya saka mamusire iye Zebedia utoshupikawo une zvotomunetsawo unoendawo chechi here Zebedia haendi chechi ndosaka mweya watsvina wakumusvikira Boza akavhurota kuti ini ndurara nduvhumuka ndichikarara ndichiita zvakawanda zvandinoita saka ndikutokumbirisawo isu bva taita zvekutohaya wishi tikati mukana wapo ngaasasasareba enge simhosva kutozvizwira mudare muno. Asi imimi hamuzvizivi here kuti munin'ina wenyu imimi kuti ari kurwara? Munin'ina wangu inini kurwara kwake ndinokumboonako ndinokuziva. Saka sei imimi makati usaenda? Anoti asaendeba kutaura kuti nhau yanga iri kufambira. Kana ndazwa zvakanaka inini mamuri kuti mimi makakashamaudzwa kuti ngei vari kumuda iye kuti aende, asi imimi muri kuziva kuti ari kurwara uko kuri kuendwa kune mubatsiri, imimi makumuti usaende. Hatinonge takati ishu iri kufambirwa inhau yabva kudare Yebasikiti ndo nyaya yanga irifambirwa ngesi nyaya yaZebedia yanga iri kufambirwa nekuti nhau no but inoona in the first place ka munhu aifanira kunge akakutaurira iwewe kuti ndine matambudziko akati ndaronga zvakati munin'ina wako Zebedia not baba because baba haanene maproblems aZebedia akura zvakadi Zebedia iwe ndiwe mukoma wake chaiye ndio aifanira kutaura iwe kuti mukoma matambudziko angu aya ndinawo ndafunga kuti pakutora nyaya yebhasiketi ndibva ndamboendawo ndimbofumwe amurume mukuru seveka akatomborora saka Zebedia ndiye aifanira kunge akaita komzidzo kwamuri kuti mukoma
nemaproblems angu ndikufunga kuti pari kuitwa izvi kazvebhasiketi ndibva ndangojoinirawo ndibva ndambofumwa ndizwe kuti chii chiri kuitika. Hamuna kodzero yekumurambidza nekuti amunhu mukuru futi anozvimirira. Hatigoni kumurambidza asi takangoge tiri kutarisa according nekufamba kuri kuita Matare. Kubva pakutanga kuti tine Matare emumusha vanasekuru variko, tine madzisabhuku arimo, munin'ina kana aine magrievance ake namukoma wake unogona kupinda kana Mudare rasabhuku achitaura kuti ndine dambudziko rakati, saka zvese hazvina kukwanisa kuitika. Saka isusu tichiona takaona sokuti ranga risakwanisa kwasabhuku nekuti Dare ranga ragara rakumusoro kare ranga ragara kumusoro ka handiti yanga isikazonotanga futi pasi ba yanga kuti iri kumusoro ikoko yobva yatongopera iri kumusoro ikoko kana kuri kumusoro kwazodzikisa kuti ano iyi yakuda kuti mumbodzoke kwasabhuku Dare ndorengera kuchidecide kuti iyi ngaimbodzike kwasabhuku. Inini ndichitarisa nhau iyi ndiri kuiona ini ndiri kuitarisa ndiri kuona sokuti nhau iyi kuti inetse kuita sokuti tiutadza kupesana tiupitadza kuwirirana pakufamba inhau yekuti pakufambwa kwakaitwa pakutanga zvirududzira kuti kwaMukotsanjera kuzouya kwesemunhu inhau yekuti vanhu vakanga vatofamba vaenda kwaMukotsanjera kare masoko anga ariko isu hatisi kuvaziva saka zvirududzira kuti kwaMukotsanjera masoko akanga ariko isusu pakutanga taifanirwa kutanga tese kutsvaga chiremba topinda bani paMukotsanjera. Saka right now pari zvine zviri pachena kuti kuye kwatiri kuita kuda kufamba dare rekwaMukotsanjera tiri kufamba dare rakafambwa kare saka panotoda umwe chiremba izwa ndosandoti iwo ndewataura from the word go kuti une madzau dzina Mukotsanjera handizo woita request yekuti ndandiri kufunga kuti dai matitsvagira umwe uchiremba kana kuti une dzimwe pfungwa tokupa umwe chiremba kuti tibatsire munin'ina aite zvakanaka. Pfungwa dziripo dzatinadzo dzekuti dzekubatsira munin'ina nekuti munin'ina handiyeni issue yakapinda Mudare muno ari kurwara matambudziko ari mumusha iwawo. Izwa ibambo musarambe muri kutena muri kuda umwe chiremba here asiri Mukotsanjera zvingatobatsira pakanaka ndopane nyaya chizvatopera pamusoro yechangamiro nyaya iri kunetsa panapa waitawo makakatano inyaya yekuti Zebhedhiya patakaenda kwaMukotsanjera wakanzi idhongi rababa ndiro raanoraidha usiku ari kuenda kubasa reusiku. Tine mboi iri pana sekretari waripo wakanga wari kuti inawo zvichitaurwa naMukotsanjera saka ndio zvakatsamwa awo kuti maenderei nemwana wedu isusu paumba achiwabatirwa izvozvo zvakadaro izvozvo. Baba washe akanga aripo baba wakabvuma ndina kubvuma ndinambozvizwa kuti zvoutaura awanga waripo awatati nawo tingakama dombo tibude mvura dombo ribude mvura baba wanosvika moyo wari kunovhuma muri pamuri apa buda pazuti waende kuti zviungane zviitwe warurambira wamwe ndocho wati chiripo mazvita well done. No, it's okay. No, don't worry. Imi muda umwe chiremba handiti imi pastage yanga yasvikwa iyi inokwanisa kutongosiyiwa iwe muda umwe chiremba izvi zvandiri kutaura inini ndiri kutaura kuti kufambwa kwakaitwa Dare pakutanga Dare richifambwa kusvikira right now zvine machances akakura ekuti baba namai mawini wari kutaura iwo kuti ndo zviri kuita noti iwo ndiwo wakaita nhau dzebhasiketi wari kuti iwo hatisi kugutsikana nedare rakaitwa kwaMukotsanjera kwakaendwa ndo kwakanga kwaendwa wakaita 4 months wasipo wari kupi ndutaura zvakataurwa mirai nditsanangura munondipa ndotsanangura kana dai ndiri kupoya ndinogadziriswa nedare nekuti matunza Mudare saka iwo wari kuti baba namai mawini izvo zvise baba hawasi kutopindirana nemudzimai wani wavo wawakaita nawo chibhasikiti wari kuti iwo imimi muri kutungamidzwa musi kuona here kuti dare rakafambwa kare kufamba kwawakaita kubva kunoku kuzouya tsamba ipairi kuuya kubva mudare ramambo Mutasa ranga yatsamba yekuti imimi muchiuye muchiende kwaMukotsanjera kwakafambwa kare saka neshoko riri kuchiuya riri kutaura kuti Zebhedhiya asasareba kwatiri rabva raenda kunga kotsigira zviripo saka pari zvine zvinyaya ndiri kuona inini yaifanira kutanga kugadziriswa ngeyekuti kunyorwa kwakaitwa semoni pakutanga kuchizi love more tonight versus uyu promise tonight versus love more tonight and his first
first wife. Munhu aifana unga akauya mudare munomu asiri mai wangu bai nini. Basi uyu promise sonai versus love more sonai and his second wife. Nekuti ndiwo wakaita chi basket. Wawirirana wagadziswa uri mudare munomu. Isusu hatigoni kurambira vanhu vari kubvuma mhosva dzani dzavo tino support. Asi iwo wairi kana wari kuti iwo wari kunzi wacho havasi kutopindirana wari kuramba. Isusu tochimira kubvuma kuti zvinhu zvatatisipo isu hatibvumi. Iwo ngavatange wabatana baba namai wakadaidza nganga yavo mumusha wachiita zvawakaita mukati memusha kusvikira baba wavo wachizotsutsumwa kuti zvinhu izvi zviri kundinetsa. Saka iwo vanhu iwo vanofanirwa kuadhimita kukundikana kwawakaita pamberi pedare rino. Wakundika waadhimita pochividzi tuda chiremba from the word go tobatana semhuri tese iwo baba wangu ava nevaninyina vangu tese tobatana semhuri kana kuri kuenda panani pana chiremba. Iwo wabvuma mhosva dzani dzavo. Munhu haabvumirwi mhosva yake nemumwe munhu iye ari kumba. Mai mawini unofanirwa kuuya mudare rino. Baba uri apa ari kubvuma kuti ndakaita zvinhu izvi nemukadzi wani haana munhu akamumanikidza haana kuti chikuti ndandine nyaya dzangu dzandanoda kugadzirisa. Saka umwe munhu wamuri kuda kuti azouya kubvuma futi mudare rino ndiani akapfuura uyu ende muda kutsvaga chii futi ende yeti baba uri kutaura kuti izvi zvito zvatakaita nemukadzi wangu saka chimwe chamuda kutsvaga chii kutsigira kana iwo wabvuma nekuti iwo pachezvavo nekuti kana zvakataura iwo baba vari kutaura kuti mhuri yangu achitaura kuti mhuri yangu ndavataurira kuti mhuri yangu inini yatadza kubhadhara mari. Ndakamubvunza ndikati imi mabhadhara here vikadzi aiwa ndikati itai kuti inini nemhuri yangu takundikana. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba namai mawini nemhuri yakanga iripo pakugadzirwa panhau idzi isusu tiri kunze ngavatange kubvuma chinhu ichi. Wachibvuma isusu tinochisapota. Condition yako kufunga kwangu. Ini ndikuona nyaya yake pana murume. Nyaya yake uyu haisi pana baba. Nyaya yake ine pana mama mawini. Mai mama mawini uyu kuona kwandiri kuita pane zvari kutaura kuseri. Pane zvari kutaura kuseri zvisiri kuwirirana nezvikutaurwa padare panapa. Ndosaka muri kuzoona kuti murume wedu kana abva padare panapa anobvuma asi kana asvika kumba uko obva achinja. Nyaya yachokwadi anacho asi asvika kumba uribva achaiwa mbama kuti waita kuti wabvumirei. Mirai uripi mawini? Mawini ari kuharare. Ukaenda nemapo. Urutonga muzhari harare. Ndo pane nyaya. Saka nyaya ipo chokwadi bambo kuti ndizvo zviri kuitika. Mukadzi wenyu asikwirira nekubvuma kwamuri kuita. Pindura idare. Ichokwadi ichocho. Kana pema contribution. Asi makaita mese. Zvakaita tese. Contribution utora kubva pamatanga utaura. Ndazotoona kuti mudhara utori namhosva. Mama awini ndiwo nemhosva. Because akauya neidea yekufamba achiti vana vari kutambudzika imama awini abva kuharare kutengesa mabhanana. Yakakondesa kunanga yakati basket yakaona. Saka ndo zviri kumuitisa mari here kuharare kwaenda. Right, saka ngatidai so. Chita mudhara wakomana nyorerai mai mune phone number dzake. Mama, phone dzemukadzi wenyu tudzida nyoresa yapo. Kana musingazisi nemusoro musi Saturday mukadzi wenyu ndikubuda panapa. Nemi tobva tapedza nyaya. Because hazvi make sense kuti imi muri kubvuma mukadzi oramba asi imi ndimi makatakura basket yacho mise muri 2 nemukadzi. Ende the reason makatsvagira basket yacho muri kutora parabu takaona vana vasikurorwa vana vasita sei. Ende mukadzi ndiye akataura kuti chamwa. Ende akauya neidea mukadzi. Saka ndo pane nyaya. Saka basket vana vakarorwa here. Kwani kesi kunyeperwa. Neti kunyeperwa gone ngauchagoma. Right. Saka zvinetsi ba. Uyai Saturday nechi na mawini. Make sure mawini auya pana.
ngamba mire zvemabanana make sure kuti mai wina ari kuya papi titese bamba ndizi ngauye pano mai wini because ndikutoona kuti zvese movement yangaitwa pesa apa yaenda kustopwa ndi mai wini saka mai wini tiri kumuda panapa uye pana pasaturday wakomana saturday mai wini ngauye panapa ndiyo eshemandeya chiva yamatomubata eshemandeya zvabva atogara mubata mai mawini yero kana atadza kuuya maiwini wacho tomuburusa murori yemabhanana unouya panapa saka sekuru ndava ndatofuyiswa ndiwe mudhara you are being abused apa makaendeswa kun'anga muri kuabuswa against your wish wakaita pamwe pamvura yemwana wamaenyu aiwa iko kwamakaisa kwacho pamakaenda bagomazvoona pamakaenda kotsveta basket makaomberera kuti ipa mairi tsveta basket aiwombera ndiani muchitii mukati momusha enda nesango enda nesango enda ipi vakakweza enda nesango musha wako ndiobakwero takuisa iri padhuze nepamunogara tete ingozi kai saka ndiyo ngozi tete ingozi kai saka mukada kuembera kuti akusiyira mumba mubako musina kuiripa ana usara makadzoka bese hanzo bambo damudzoka muna kupedza bambo makairwa mari mahara chigadzi chitanga kugadzisa problem nawo izvo zvine mhuri varume zvombokanaisai pai pasaidi mai wini ngauya apa mai wini auya mai wini akabvuma nyaya yake is either you proceed nezvamukotsanjera kana kuti kutsvagirei mumwe mutsvagirwe muchimba munyowana yaplus composition nemafamily members ngaikure saka plus futi muri uyai mwana wani ngauye tipedze nyaya kuzi kana vanhu ivo vasipo mawini especially mawini kana asitori haiperi mawini ngauye ngatisangane saturday Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.